Tena kama ngara. Ndiri. Tidzimusinzera kuti nditazeze kuda. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Zvese zvinoshatara ndezvechokwadi. Zvese zvichatora ngezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Mwari wemubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamira. Pamusoro wamwe wese. Inini ndikati murume wangu akashaika 2021. Mbuya akashaika gore rapera muna Oktoba. Saka taigara zvakanaka mbuya achiripo. Saka kuzongoshaika kwakaita mbuya zvinhu zvakabva zvatanga kuchinja. Tine muzukuru uri murapa takasiwa tiripo pamba nambuya. Saka kushaika kwakaita mbuya muzukuru wakuti chi ndini ndakasiwa panapa pamba. Ndine munda kwatinorima kumunda. Muzukuru wakuenda ikoko. Mbuya achiripo, muzukuru asaitombosvikako, haambokuziviba, nemugano yeminda haiziva. Ati kushaika kwakaita mbuya, wakuenda ikoko kumunda nevanhu ndotengesa minda. Asvika ikoko uri kubvunza vanhu vari kugarako, munosvikira papi, munosvikira pangoti haasai kuziva mbuya achiripo. Saka indozozwa nevanhu vari kugara kuti muri kutengesa minda here nokuti takaona muzukuru wenyu ari kudini, ari kudzika nevanhu kumunda. Ndikati indotengesa minda sei, ini ndine vana vakomana inini. Ndine vana pamba ndakasiwa ndine vana ndina vakomana 3. Kubva tazoti pamba ipapapa ndikabva ndanyarara, vatachizoti tapamba. Vatanetsana ngenyaya yemichero, pane michero yakasiwa ndimbuya yaisohiwa nevazukuru vana vangu mbuya achiripo. Haichabvumirwi kuhiwa. Tanetsana paipa ndazoti iwewe uri kuzi futi uri kuenda kumunda kuchitengesa minda. Mbuya aripo. Waunombobvira wamboendako. Zvinombofamba sei? Wabva ndipindura kuti inini ndakasiwa panapa ndimbuya. Endi ndichaite zvendinoda pano. Iwewe uchasimuka newana wako panapa. Panapa ndichapatonga kusvika zvanaka. Wakabva ndibata kudai bandizunza akati ndinotokuchaya iwe ndokuchaya. Ndikati iwe unobva wandichaya sei? Ini ndakasiwa panapa ndipo pandakavakira ipo panana mbuya nemurume wangu ndiri panapa. Akati ndinotokuchaya iwewe. Saka zvadaro izvozvo. Kubva ndati alright saka nyaya iyi yakutoshata iyi. Kubva iye muzukuru vane stand yawo inoti iye namai wake kusende kwavo haasi kubata urusiya kwakadaro kwaari kuda kubata ngeuku kwandiri kugara eoni. Kubva ndazoti nemvura yauya pamba taishandisa mbuya aripo vanhu venharaunda ndozviziva kuti taisori makoroni taisodini pamba wakabva aidhaivheta abva aendesa kustendi kwake. Zvapedza izvozvo tete kushaika kwakaita mbuya wakabva wazonditi iwewe ndiwe wakauraya mbuya. Takanga ndambonetsana natete pamba kusawirirana iwe ndiwe wakauraya mbuya. Saka patakanetsana nemuzukuru uyu tiri kunetsana ngenyaya yemunda wakabva azotaura futi soko rokuti iwewe uri kugara panapa ngenyaya yekuti iwewe uri kugara panapa asi ndiwe wakauraya mbuya. Saka masoko akandibata ekupumhouroyi purasi nezvo ndiri kuita kushungurudzwa pamba ipapo handichazivi kuti panofambiswa sei. Muzukuru subukati mwana watete. Mwana watete. Iyo ndiye mai wacho. Mai guru sisi wamai wako. Mai wacho uri kubotswana. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvende zvechokwadi. Ndamira pamberi zvechokwadi. Ndikaipa chaswa nemhosva. Ndikaipa chaswa nemhosva. Mwari arimubatsira. Mwari arimubatsira. Tisambokutsana. Pamusoro mambo. Inini zvekutaurwa zvekuti ndakazotukana nemunhu ndakaenda kumunda kutengesa minda nditozvizwirawo panapa. Kubva mbuya wachiripo, mbuya wari kurwara, mateza wangu wakurwara, wairima umwe munhu wanga usinganetsani nambuya kutaura kuti taiwirirana nambuya kutaura hake wanga usingawirirani. Mbuya paanga arurwara, mateza anga arurwara, pane pawairima pamunda. Mbuya akabva siya mukomana uyu ari apa kutaura inini adazorima adorima nemukadzi wake siya ipapo ndopakatanga kundimaka mbuya wangu. Pavataka garage pakaita karifti mbuya anga atisiya koza akafunga kuti ndatuma mbuya kuti siya inani sitombozviziva. Mbuya akati siya apa urima abvisa miti yake akapopota kutukana nambuya pachawo ndandisiripo. Abva mbuya wazoti wakurwara akati ini ndokunofamba ndakadini ndakafa nembuya handiziva kuti kwandiri kuenda ndirurwara inini handizivi kuti ndofamba ndiri papi. Saka panapa pachasara inini nasekuru baba washe akataurwa ari kusauti iwewe mukoma ndinosara mukicheni mangu zvakataura mbuya wakangonzi penyu pamba pamurima ndopumba penyu apo. Baba washe mukomana anokwira akadai so bakataura maikuru wanga waripo akati maikuru havi panapa anongorima kumunda kune munda wauri kudondo maikuru wamurapa vanorima kudondo asi anenge aripo panapa havi panapa pamba panapa ndozvakataura mbuya.
zvekuti ndakazonga ndiri kuti munhu da kutengesa mbindi handitombozivi kutozvizivawo panapo inyaya yatotaurwa pana kutotanga vingo pana kuti ndakaenda kumunda ndotengesa munda handizviziva but pakanetsa ndepekuti iyo pakaona kutenga maavhu vandasenda message mugroup refamily iyo haana kuiswa mugroup racho yakagadzirwa nehanzvadzi munin'ina murume wavo ndiyakagadzira group ndakasenda message mugroup pane vanhu vanotengesa mari yacho mukomana anenge arida kuya pambobva vamusendera kudini ouya kufudza mombe ada kufudza mombe ndati alright vavatoya vanhu vaya akatobvunza zvakanaka auda kudini ada kutenga mavhu kazi kutanga rini kutengesa mavhu ndikati nyange mbuya ari pamaivha ingotengesa kwanza kutengesa mavhu pana iwo uri muzukuru ndikati ini ndiri muzukuru handisi kuramba but chakaitika ndechekuti maamuripo pakataura mbuya kuti ndinosara panapo ende handina chandakatora chimwe chataura ndakatora chinhu chambuya mbuya akataura ndinosara ndiri mukishe ndindirusara panapo mukomana ndinosara ari kuona panapo wakataura wanga uripo ndikati mbuya ndo zvakataura asi kana mangu zvachinja imimi plus ndiri mugroup ndadadini ndandataura kare nditengesa mavhu dopa mari mukomana dai wafudza munhu amba atotanga pwititi yoyo uri muzukuru wafanira kutonga panapa panotongwa nevana vangu panapa yoyo une kwako alright ndaizwa asi ndine mubvunzo miri mutatu makacreata group refamily mimi mubva mamusiyawo sei asi makamusiya mugroup wanga wagara wautukana namaiguru nenyaya dzavo dzawaitukana nambuya wasingaaiorizi group ndati group refamily harinei nekuti vari kuitana ndotukanai asi group urimo ini handisi ndagadzira group iwo ndo wataura kuti pane group reka ndo watitaura toda tisi kukubvunza tisi kukubvunza zvawatitaura kuti iwewe ndo watitaura kuti pane group refamily asi hawakasiyiwa ndo zvataa kuchibvunza manje kuti wakasiyirwei ya asi member FM asi member FM wana wake hauchidzinza here saka unoziva saka akasiyirwei pamusoro pezvo pakutengeswa maavhu maifa manga makabudisa mameseji iwawa kuti tarisai wamwe wese wakawirandakatowaratidza fumeseji ndakati asi inini umwe mubvunzo wangu ndewekuti mbuya ane wana wangani masara 3 wakomana wangani pa 3 pane wakomana 1 pane wari mukomana wasikana wangani 2 mukomana chi 1 wazukuru wangani wakawanda iwe uri muzukuru wekumukadzi here kana kuti murume kumusikana uri kumusikana saka sei iwe wakapiwa musha wewanhu wachidzoreni wazukuru iwe kwakotorumba kwenyu iwewe hawataura kuti iwewe namai wako mune stendi yenyu imi kuchitutu usaindi kustendi wako chii usatishandisire orit tipe pakanyorwa ndimbuya kuti ndorusana pamusha handitodiwi because mbuya uyu ava maikuru ava namai vawawirirana unatodzinga maive pamusha apa unadzinga muri dzakabara vana pamba iwewe namai wako stendi munayo here sei musugara stendi pambuya ende asi mwana mukomana hausi uri mwana wemusikana uri mukwarinomba kwenyu urutotadzisa wazukuru wepo kuti waikogara pambuya nasekuru iwe utova kutengesa maavhu ekumushami wanhu iwewe ndofoma negrupu idzinga ndikumbira kubvunza ini handisi kuona pandakadzinga munhu vakandakanisara pandangodzinga munhu ana kutukana nemunhu iwewe hauna level ba yekuti unetsane nambuya handatomira netsana nazo zvitondinetsa ko nyaya yato yakuno kuti ndinotengesa level rako iwewe haritokupi kodzero yekuti unetsane nambuya mbuya ava wanofanira kunga unetsana nemurume wavo asara wani ndiye anofanira kumutaurira zvekuita mumusha murume iye not you andizvo wana webaba iyeyo newana ava ndo vanofanira kupa decision yekuti pamusha panoitwa sei pamusha pavo uri mukwambo saka nhasi uno pamusha pakaitika ndinga kuti ndo uri papamusha
Saka nhasi baba pakafiwa pamusha apa pakaitika zvoda kuti zvoda kupizwa muchikuwa. Ndio unokwira. Ndio uri kukwira muchikuwa iwe. Akwiribo. Pindura ngwa. Ndio unokwira. Ngepakizvo. Tabuda ungokwira here. Unokwira here muchikuwa. Wati ngepako ke. Aiwa. Ndio pamusha. Wati wewe mbuya akati ndiwe. Unofanira kugara ipo. Mini kuti papani? Papo. Andizvo. Saka ndiri kuti wazukuru wapane zvaitika uko. Wauya kumusha. Parida kupihwa kuchikuwa ichi. Anokwira muchikuwa ichi ndiani? Ndiye samushashi. Pindura ndiwe. Kandi ndiripo ndikaendi ndopera. Mukwawo chatezaro. Unooma wari pamachikuwa mvana. Ukarohwa nezvinokurohwa. Zvadzisa nezvekunya. Unogara zviri mwari mazvana. Unokurupira kunani? Unokurupira kunani? Unokira chiombero chikuliani. Unongorupira kunani? Anokudayira iwe. Chikuwa unochiziva here? Kana maybe andoziva kuti chikuwa unochiziva here? Unotaura zvisi. Unotaura hasuziva pamwe. Unochiziva chikuwa? Kana kuti shona unoinzwisisa here? Ma2000 handisi. Kuti iwewe unokwira muchikuwa chana sekuru. Chana sekuru. Uchipira uchiti. Kupira midzimu yana sekuru muchikuwa chawo iwewe. Iye amboriani. Zviri kwere. Zvarana sekuru wacho rapera. Apa ungotanga ndikupenda kuna uboga. Mwana wamai awa anokwira muchikuwa icho. Akadai. Unokwira iwe uripo. Kana ari umbereko. Kana uri mbereko. Uri mbereko unotokwira nekuti chikowa chawo. Dzinzara. Ite iwe. Kana kachitotaurirwa kagrade 2 kuti chitaura kuti anambuya woye. Wana sekuru woye. Munasvitsawo kuna baba nhingi, nababa nhingi, nababa nhingi, nasekuru nhingi, nanhingi, kachiti mati. Kachitaura, kachiti mati nhingi. Kachidini? Kachitaura. Ikako kanozwika. Kwete iwe. Iwe ukakwiramo midzimu inofuratira. Inofuratira. Kanyi kari kutauraniswa. Iwo zakadonepera. Kunyepa. Anditozvona. Unomonywa. Iyo mfane. Tamba nezvikora. Gara pachea. Gara pachea rukona. Unomonywa. Mani kugara mumusasiwa. Unokuita zvikora zvanhu wewe. Imi maita chengetai mwana. Maiyo. Chengetai mwana azaite zvaarikuda. Mumusha mavanhu hamuiti kubazari. Mwana wenyu. Mwana muningira wangu. Ngewe. Wangu. Itai mwana. Batai mwana wenyu. Aunezvosakana kurumba tumba nje. Mishawani hamudaita zvamunodaika. Tati chiwanu chatikutaura iye mukwani. Aurwisi. Muruzatutaura. Aurwisi. Muruzatutaura. Aurwisi midzimu yemumusha uchirwisanisa nemudzimu wekwako. Unokurirwa. Wekwako uri ukuda. Muruzatutaura. Uyu. Taurirai munin'ina wenyu. Ngaatore mwana uyu aende kugara pastendi yake inoti chii iye wobva apira midzimu yake kuti mwana akugara papi pano ndo paapamba pani pake. Unochaiwa nembama izwai tete munogurisa mwana mwana unochaiwa nembama akamira wobva anyarara munoti uyu mai wakabara wana wedzinza repamushabaro uyu handi mwana mumusha menyu bo Inini mambo andionya ndatosamiswa kutongwa kuzune nyaya pano. Ndanisiro zvandafambira ndine nyaya yangu yandatofambira ndakamangatira wana sekuru kwa. Iyo nyaya ndafambira pana. Inda zotozwawo pana. aiwa magarire ya magarire ya Ndadaizwa apa. Ndatodaizwa pana. Ngokuti wakauraya mbuya. aba munopfuma munozviwa ba. Ndinopfuma kuti Andiperi nyumba kwa iye. vanodzinga mukadzi Gaindisitaure yangu ya. Ndakogari yangu pasi. mirai mbuya tinoda kutaurai zvekuti moite tatendai motaurire munin'ina yenyu ari kuBotswana kuti anourayisa mwana. Murikuzadzora
endai mumutaure munini anyari Botswana kuti anourayisa chi Unoraisa mwana. mwana zvikazomunetsa chi Mangwana. ngaabude mukicheni yechi ye1 asiyire kicheni waridzi wechi wekicheni zvatotaura pekuti kana unasekuru repushwa ndinokwira Ani maona zvanga kuita. Kurasika uku. unochaiwa mbama dzausingazivi idzo mbama idzo Madziona kadzanga chichaiwa. Muri dziwe zvinhu uyari. o mashamisika Zai maso. mutsitse minda yetiri kutaura uku minda yambuya kana nyange iri kushaya inorima siyai yakadaro Wakabara wakomana. wazukuru wake wakomana wacharima wariko Siyai mikotopeya siyai. zvitori nani imimi zvitori nani imimi kana ukwanetsa kumurume uku mutodzoke pamba mukicheni murime muminda yani Ya baba na mai. yababa namai munobvumirwa hekona uyu bwa Mukwambo. Akwani. kukwidza mukwambo muchikuwa Andati ndinokwire. Pamwe uri kukwira muchikuwa mfano. chienda izvo mbuya takutokutaurirai mbuya taurai muning'ina kuti ngabvise mwana pai pamba apa Siyana ine mukadzi. mwana ngaende kupi Kumba kwake. kumba kwake uyu mai uyu siyai newana wake vari pamba pakasiwa nechi nemurume wake izvo zvatopera changa chiripo chachi chekuti pane zvimwe zvinhu zvinotaurika kuti magumburisana zvekuda kuti iwe ufizukewo Utize musha. utize chachikudiwa pakuti mutiza Tize musha. kuti uyu aunzawo umwe wake mwana futi wachite 2 uyu aunza wake uyu aunza wake musha wabva watora saka midzimu yaramba Musha usiri wawo futi musha. garepo ngepako Ipa. Kana ndachete kagomba mfano. uyu mwana uyu batsirai mwana mupei direction paakazina mai wake nababa wake ndipopo ngaaende papi ipapo izvi zviri kuitika mumusha wamu unozvidaidzira mhepo dzisina chi Vasiyane nazvo. iwe wega ukambozvifunga iwe kuti pazukuru wese newana wese hawasi kusvika paurugara nekuti iwewe wati ndakazi ndimbuya ndindosara panapa Ambuya ngarwara. kufunga kwako iwewe wobva wafunga kuti vanhu vese vasiri kuuya apa wari kufara wese kwavari wari kufara wese kwavari siyai zviro zvewanhu nezvinhu zvani zvavo imi mitai zvani pamwe pacho uri kutodaro baba wako yanga akaroora here baba wako anga akaroora here anga asina handiti saka chikuwa chautokwidza kukwira kwada kutoita muchikuwa iwewe tichikubatsire tichokubatsire kana baba wako anga asina kuroora mai wani wako tsvaga mari uroore mai wako upenyu hwako unoswatuka tsvaga mari utoroore mai wako iwe ipirwe nana sekuru muchikuwa ichocho chongoongori kuda kukwira ichocho regera wana sekuru wayo wapire mari yako iwewe iri kuroora mari ani mai wako imomo vachiti mari yedu chikwereti chedu tapuwa chibva kumukuwasha zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka anga akatorora watone stendi yawo wakabvisa asi mari yanga iri shoma hayi but murume wayo ndomuziya wakaroora saka but amunotaura mwana kuti baba wako akaroora mwana kuti baba wangu ana uroora saka kuda kukwira zvikuwa zvevanhu izvi chinozi kuroora mbuya chinozi kuroora chii vakazivisa andikuroora ba kuzivisa handi kuroora bambuya kusiya wakandashereni mumba mbuya mukaona zvinoita vanhu vakaenda nekamari kavo kana ka500 zvavanoita vakavanoramba vachichema matekenya ndebhoza kumana $10 yawanda itayo 5 chi handiti kuda kuti wasvike kupi wada kusvika kupi kuroora handizvo wochiziroora wozi tine ka 150 kupedzisa munhu iyeye aroora
noti munhu yekuya kondipa mutete otowarora mutete ifoja wondipa mudzanga yemadison oti tarora zvinoita pasinda remember zvekuya murume wababa uyu wakawashiwa akatopuwa ane stendi yekugara aiwa kupiwa stendi aunyimwi sapo kunokupa saka mutotezvara ndeyanga kutobhadhara mukwashi nestendi anofanira kutobhadhara futi stendi iyoyo yakatoa nyaya dzake dziri wanda rambai muri kutaura no it's okay endai mugare pamba iwe shamwari siyana nezvikwani nezvanambuya siyawo nambuya nasekuru waite zvinhu zvavo zvavari kuita uyu kana uine problem iwo unotaura nasekuru sekuru unotaura nemukadzi wake wana tete awa ngataura nemukadzi wavo imi mwazukuru budai mukati menyaya mumusha endawo wake pamusha pani amai wako nani baba wako pari kutaurwa ndimai wako iyoyu wakagara naye ari kutaura kuti baba wako wakapiwa stand namai wako iripo kune munhu here kustendi kwezvo hakuna wai kusina hakuna kuwakwa pakawakwa bva padini vhairwa nemeni ndayapwanyiwa saka makatsvaga iri sei parwa nemheni saka maakutiza endai mogadzire chiro chenyu chingwa chakaunza mhenu gadzirai mwana wake kupi saka muti munosvika rini munutiza mheni iyo ikachaya kuti pari kuya pakauri ko ikatsvaga ikaruwa futi pari uendepi ikachaya futi pana sekuru uendepi mwanawo amutizi mushava chiendai endai kuna uyu mubatsirei kwa baba wake uyu siyai aripo please ndapota endei zvimwana zvari kutoita izvi chitomubatsirai atone dambudziko mazwa mazwa here chiwanyika ndati zvakutoitika kumwana wake zvikutoitika izvozvo patori chii endei mubatsire chii mwana endei emubatei unodonha unodzadzarika unotaurwa ndiwa wariko Discuss TV, inonakidza zvekuti